Ndakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose. Mfaro wangu gamuchira zvakare pazuva ranhasi vazukuru vasekuru Saint handiti patiri kuda kuti timbobata zvishoma nezvenyaya yekuraiwa kwakaitwa muzukuru wangu iye Tapiwa Makore handiti akauraiwa uyo pane mazuva anogona kusvika iwo around 46-47 days handiti. So chiteerera kana unga usati wasubscribe pa this channel, I kindly ask you mzukuru kuti hapana chekudi hapana chekumirira, subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Thanks very much, thank you very much neyo unwavering support yamunoramba muchiratidza muchipa pamusha penyu basa richifamba zvakanaka zvinhu zvichienda mberi. So nyaya iyi yakamira yakadai vazukuru, zviri kufungidzirwa kana kuti zviri kunzi mukomana uyo akauraya muzukuru wangu Tapiwa Makore anova iye Tafadzwa Shamba uyo akauraya vachibatsirana nababa mukuru vemukomana inzi Tapiwa Makore uyo akanga ane 7 years vanova ivo Tapiwa Makore senior. Zviri kunzi mukomana uyo akurwara nenjere kana kuti akupenga, of which zvakuomesera mapurisa kuti vange vari vanoita basa ravo, avo vari kutry kuda kuinvestigata kuti vange vari vanowana kwakaiswa kana kuti kwakaenda mamwe mabody parts anosanganisirawo musoro wemwana zvisiri kuwanikwa. Izvi zvakuita kuti basa ringe riri rinodhilewa kuti ringe riri rinofamba mberi zvakanaka. So what do you think vazukuru neuyu mukomana ane mhosva yainayo asi akunzi akurwara njere? Sepakuti zvoni sekuzwa kwenyu munhu kana akarwara nenjere especially panyaya dzakadai izvi zvinokanganisa mainvestigations anenge achitora nzvimbo vazukuru vangu. Chinova chinhu chiri kurwadza kunyange nemhuri yekwaMakore, chiri kurwadza kunyange nemhuri yese yeZimbabwe nekuda kwokuti zvoni mwana ane time yakareba asati avigiwa, mutumba wagone kuvigwa uri wega. So vabereki nevemhuri yekwaMakore vakusvika ivo pavakuti dai mangotirega tasvika patinoviga mutumbi womwana kunyange musoro usipo kuitira chikamu chachona chinge chiri chinodarika. So what do you think vazukuru nenyaya iyi, nyaya Tapiwa Makore nemukomana anonzi Tafadzwa Shamba? Vamwe vari kuti zvone aiwaka mukomana kwave kunyepedzera, kwave kunyepedzera kuita seanopenga, because kada utarisa kumashure paakanga achitsanangura maurayiro awakaita mwana, mafambiro akaita nyaya yachona yese, mukomana akanga zvinhu zvakanga njere dzanga dziri right. So apa ndo paasvika paakuita seanorasika achibvocha zvimwe zvacho zvaanotaura. So what do you think vazukuru? Harisi plan here rekuda kuescapa nyaya, rekuda kuescapa kwawakaisa musoro, because nyaya iripo inyaya yakarema vazukuru. So ndo chandangoti ndingokuupdata zviri kuitika kuitira kuti musasarira panyaya dzachona handiti, musasarira panyaya yachona. So ngatitaura nekumacomments kuti what do you think nezvemukomana uyu Tafadzwa Shamba akuti in fact akunzi akurwara nenjere pakati pema-investigations akaoma kudai izvi. Na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ndobva ndati much love.